Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti I am a single mom. And I think it was because ndakaroorwawo ndichiri mwana mudiki, yet my husband, he was very old, way older than I was. Saka because of immaturity ndakabva ndachizotanga kushungurudza vana vemurume, in which I deeply regret. Zvinhu izvi mukoma pazvakaitika, it was like a long time ago. Iniwo ndakapinda mumarriage ndiine 16 years mushure mekunge murume wangu ashayikirwa nemudzimai wake. Murume wangu iye ainge ari kuma 30 something years at that time. So takazoti paya tatanga kugara tose, I think kuti ndakabva ndazopiwa too much responsibility. So takabva tazochibva kumusha ndokubva tazoya muHarare mushure mekunge murume awana basa. Murume akati awana basa kudaro zvinhu zvake ndokubva zvazosununguka zvekuti pasina kana nguva tainge tatotenga motikari yedu ndokubva tichizotenga zvekare imwe. Saka inini ndini ndainge ndichiita maschool runs, murume oenda zvake kubasa. Saka ndinorangarira kuti nerimwe zuva pane umwe mwana last born wemurume wangu, like ainge aine musikanzwa zvisingaite, aipota achibira vamwe muclass, then pane pamwe futi paakambonzi ainge aba. So mushure mekunge aba mari ndokubva azoenda akabva azonotenga zvaakatenga. Saka ndakabva ndazodaidzwa kuya then mwana ndakamurova, and I thought kuti ainge achazoregedza kuita izvo zvaainge achiita, but ndakabva ndatoona kutoti ndo hwainge huri hunhu hwake. Pakazondipowa ndeapo pakazondibira mari iyoyo ndainge ndaichengeta ndichiti ndainge ndichida kuti patinozodzokera kumusha ndinge ndichizonoipa amai vangu, because pane zvavainge vachida kuita. So I had saved that money in secret, murume wangu asingazvizivi. Zvadaro mukomanashi mwana ndokubva azondibira mari, and the day raakandibira mari ndakatosuspecta kuti mwana uyu I think kuti pane zvaaita, because she was very, the day that mwana uyu paakaba mari, the day rakaba mari iyoyo I suspected kuti mwana uyu pane zvaaita chete. She was very suspicious even when I was driving her to school. Anyway, I dropped it even though ndainge ndiine kamwe kakonyumwa. So when I returned back home ndopa ndakabva ndazofonerwa naheadmaster ndikati nyaya iya yatanga. Ndokubva ndadzokera kuya vakabva vazondiudza kuti mwana vainge vamuona akabata mari, ende vasingazivi kuti mari iyi ainge aiwana kupi, sezvo ainge akamboita mascandals ekubira mateachers. Saka vainge vakungogara vachingomucheka. Zvadaro mukomanashi ndakabva ndazotora mwana ndokubva tazodzoka. Takati tiri munzira ndakabva ndanzwa hasha mukoma, ndokubva ndamisa motikari. Ndakati ndamisa motikari kudaro ndikabva ndamuti buruka mumotikari mangu. Mwana ndokubva aburuka paya, ndakabva ndamudhonza ndini uyo, ndikabva ndavhura boot remotikari. Mukoma, what I'm telling you is what I did. Ndakavhura boot remotikari, then ndikabva ndati pinda muboot. Mwana ndokubva apinda muboot. Ndakadriva ndichibva uko kwatainge tiri kuzonosvika ndichizosvika pamba. Ndakazoti zvino tasvika pamba hana yangu ndopa yakabva yachizotanga kurova manje. Ndikati mwana wevanhu, ko kana kuri kunzi afira mubhuti. Ndopa ndakabva ndazopinda mugaraji, because ndainge ndisingadi kuti garden boy ange achindiona ndichiburutsa mwana uyu mubhuti. So ndakati ndava mugaraji ndikabva ndadongorera maid, ndikabva ndaona kuti maid ainge atori busy achitomopa, because ndainge ndava kutozviudza panguva yacho iyo kuti kana kuri kunzi mwana uyu afa, zvandinenge ndava kutoita ndezvekuti ndava kutomutora mwana uyu ndobva ndanomurasa murwizi, then ini murume ndobva ndatomuudza kuti mwana pandabva kunomutora kuchikoro, sezvo ainge achizivikanwa nemusikanzwa, then mwana azongotonditiza. So that was what I was planning at that time. So ndakati ndichinovhura bhuti paya ndikabva ndatoona kutoti mwana ainge achiri mupenyu, but airakidza kuti ainge arukutika ende abitirirwa. Ndakamutora mwana ndikabva
ndamuvhundutsira zvekuti kusvika pari zvino ndinotonzwa ndichitozvitya because ndakamuvhundutsira paainge achida kuchema. Ndakabva ndamuvhundutsira ndikabva ndati, kana ukangogara waudza baba vako chete kuti izvi ndo zvandakuita, ziva kuti banga iri ndinokucheka-cheka nebanga ndikakuisa musaga ndikanokukanda murwizi, uri kuzvinzwa here? Saka mwana akabva atanga kuchema paya, but ainge ava kusachema achiita zvenoise sezvaainge achida kuita. Mukomana acho, izvi ndo zvandakaita and I feel so bad about what I did. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvedzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi inyawo yekuti hanzi ndakaroorwawo ndichiri mwana mudiki. I was still immature. 16 years ndapinda mumarriage, ndobva ndapiwa responsibility nekuchengeta vana. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. So ndine vakomana 3 avo vandiri kudanana navo. Saka ndikuda kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo vachindipa the best advice. Inini ndiri kunoku kuZim. So pavakomana ava vandiri kudanana navo, one wacho ari kunoku anitowo zvekudriva makombi, like anondipawo mari and things like that, but hatisati tasika tose bonde because ndichitori musikana akakwana. I'm still yet to make my decision. Uyo ndiri kudanana naye. Then pane umwe wandinodanana naye pafone, uyo ari kuSouth Africa, uye zvekare naiyewo he takes care of me. Haatozvizivi kuti ndine umwe mukomana on the side. Then kune umwe manje uyo wandakabva mukusangana naye paFacebook. So this guy iye ari kuchando and we have been talking as well. Saka vose ndiri kuvapa the same love and attention. Uyo ari kuSouth Africa as well is giving me pressure. Ari kuti kunyangwe izvezvi uchida unokwanisa kutopinda mubhazi baby ukauya. So I want you people of God to help me to make a proper decision. Should I choose using my heart kana kuti ndoshandisa pfungwa dzangu ndoenda kune uyo ari kuchando, since he is the one who is more financially stable? Please assist me. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukomana chindoda kureurura kuti ndakasvotorerawo vamwe amai vatinoshanda navo chikwama chavo when we were going to town for our monthly shopping. Isuwo tigere kunoku kumaprazi. Saka zvatinowanzokuita ndezvekuti it's either tinoenda kutauni twice a month kana kuti tinongomirira mwedzi kusvika wazopera. Kana mwedzi wapera then tobva tazoenda kutown. So pose apa murungu aiwanzo kuti patinenge tichienda kutown tinoenda kutown nerori, but because of some challenges akabva azoti no, chiitai zvokushandisa mataxi. Saka takabva tazokwira kombi navo mother ava vatinoshanda navo. So inini ndainge ndakagara at the back of the seat where she was seated. Mukomana chindo pandakabva ndazoona kuti chikwama chavo chainge chakatorasa side. Saka pandakazviita mukoma ndainge ndichida kungovaprenga. I just wanted to see kuti vanozvinzwa here kuti ndiri kuvasvotorera chikwama chavo. Ndakabva ndachisvotora chikwama chechi yamukoma, then ndikabva ndazoti ndichazovapa kana tava mutown. So ndakabva ndatoona kutoti hapana kana munhu akambozvinotisa kuti ndainge ndavabira chikwama chavo. Ndakazoti ndava mutown paya ndokubva ndapinda mutoilet, ndokubva ndavhura chikwama chiya ndikabva ndatoona kutoti mari yose, almost mari yavo yose yepay yainge irimo. I think kuti vainge vachida kuenda kunotumidzira, uye zvekare vainge vaine passport yavo yainge irimo muchikwama imomo. Saka ndakabva ndati panapa ndoita sei, ndodzosera here chikwama nemari kana kuti ndodii? Mukoma, ndoda kureurura kuti ndakabva ndazongosiya chikwama chiya nepassport ndikangotora mari. Zvinhu izvi ndakangozvisiyawo mupublic toilet imomo. Ndicho chivi ichi chandakaita mukoma. Inini tarisiro yangu ndeyekuti sezvo pachipublic toilet apa pacho pandakanosiya zvinhu izvozvo pane vamwe vakomana avo vanoitawo zvekugera musoro vekumusha. Saka I am hoping kuti pandakazobuda maybe pane umwewo akazopindawo mutoilet
akabva azoona passport iyoyo, because passport yacho ndakatosiya ndakaiisawo pachena pekuti umwe munhuwo anozonzwawo tsitsi ange achizoitora, kana kuri kunzi anenge asina kuipa vakomana vaya. Ndinowanzokuona vanhu vanopublisha mapassports evanhu pafacebook, saka ndo munamato wangu kuti dai zvikazonzi nerimwe zuva vakazokwanisa kuzosangana nepassport kana kuti nepost inenge ine passport yavo. Ndicho chiviwo ichi chandakaita mukoma. Kana mukazopostawo nyaya yangu, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiudzawo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section kuita utsinye ndo kunonzi utsinye akomana. Pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavega chitupa changu. Inini mukoma ndinoita zvekunzwa mavoices awo anenge achitaura neni, saka mukunonzwa mavoices munhu uyawe anenge achitaura neni iye anenge achiita sekunge ihama yangu yakasorarama kudhara. Mukoma, pane a few instances that I can tell you about. Zvakaitika pane pamwe apo pandainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kumusha. At that time mukadzi ainge arwara. Ndikabva ndati ndoita sei? Apa kana mari ndainge ndisina. Ndakangonzwa voice rakanditi buda. At that time mari yandainge ndiinayo yainge ichikwana iyo kuita 10 rand. Ndakabva ndazobuda paya ndichingofamba zvichingondiudza kuti ramba uchifamba enda mutown. Ndakabva ndazofamba ndichibva kulocation kwatainge tichigara at that time, ndokubva ndazopinda mutown ndichingodzungaira ndisingazivi kuti ndiri kuenda kupi. Ndakati ndichingonopinda mutown ndopa ndakabva ndangonzwa zvichinzi enda pabhawa apo. Saka tichingonopinda mutown pane zvimwe zvimatavheni zviripo, ndokubva ndapinda mune chimwe chitavheni. Ndakati ndapinda muchitavheni muyamya ndikabva ndanzwa voice riya richinditi enda pane chimushini icho. Ndakabva ndazoenda pane chimwe chislot machine. Ndiripo paslot machine paya mukoma ndakabva ndatotanga kutohwina ne 10 rand yangu yaya. Ndakabva ndahwina 200. Ndikabva ndati kamari aka kandahwina sezvo kumba uko ndasiya kusina kana chiriko, zviri nani kuti ndige ndichikabhajeta. But voice riya rakabva randiudza kuti beja kamari kacho kose ikako kakahwina. Ndakabva ndatora ka 200 kaya mukoma kakabva kakwapurwa kwose ka 200 kaya, mukabva mangosara 5 rand muchislot machine. Ndikabva ndazonzi beja iyoyo, ndikabva ndazobheja mari iyoyo. Ndakabva ndatanga kuhwina ndichizonobudamo muzvimaslot machine izvozvo. Ndainge ndiine mari yainge ichikwana iyo kuita 14,000 rands. Mukoma nashi ndiyo confession yangu iyo yandiinayo, saka handizivi kuti voice iri racho rinotaura neni kuti ivoice rinobva kuna Mwari here kana kuti ivoice rinobva kuna Satani. Ndo upenyu hwandinotorarama ihwohwo, but it's not like ndinogara ndichihwina each and every day. And handisati hangu ndakambobatawo mari dzinenge dzichidarika kuma 30,000. Pandakanyatsokubata mari, this was 20,000, ndokubva ndamhanya kumusha ndikabva ndanotenga mombe. Iko zvinozvi ndava nemombe idzo dzinokwana kuita 12 dzandakatenga kuburikidza nemari iyoyi yekubheja pazvimaslot machine. Saka ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo mucomment section kuti mweya uyu unopota uchitaura neni mweya wekwasatani here kana kuti mweya wekwamwari, because munhu uyu anotaura neni it is like ndine relationship naye zvezvo zvekuti handimuzivi but tinonzwanana muropa as if we share the same blood, as if he is my relative. But iye anoratidza kuti munhu uyaya akararama kudharadhara, and this man he always speaks with me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa dai mangotamba iri loto motongoziva kuti kana mukagara matongohwina motohwina ari mamillions. Pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndichida kungopawo a warning kune vamwe vanhu kunze uko, especially kana uine vanhu vaunenge uchiri kutaurirana navo, muchiri muprocess yekutaurirana kana kuine zvinhu izvo zvaunenge uchida kutenga straight from China. Sezvamunongoziva
kuziva kuti iko zvinozvi kune mazim avo vari kuchina avo vanoti ivo vanokutengera whatever that you want, then vobva vazokusuplya straight to Zim. Vazhinji vacho mukoma nashimascammers. So izvi ndo zvakaitika mukoma. Inini there were some materials and equipment that I wanted to bring from China. Saka munhu uyu akatondiskama, munhu wekutoziva, munhu wekuchurch. So we never even suspected anything. So this person iye ariko kuchina ikoko ndokwa ari kushanda. So when I heard about it in one of the church groups, ndakabva ndazotongotanga kutaura naye. Mushure mekunge ndatanga kutaura naye, akabva azondudza charges ake and the fees and what not. Saka iye akabva azoti for the particular things that we wanted, his fees they were going to be $1.6. Saka ndo mari yatakabva tamutumidzira na madam. We sat down and we had a discussion about it. Tikabva that we need to see what we can do. At least let us try to give him the fees, the admin fees first. Saka takati tamutumidzira mari iya ya mukoma. Then when we were preparing now to make that big order, and ndingatoti ndimwari tisati tanotumidzira mari iya ndo patakabva tazonzwa umwe munhu ava kuposta muchurch group kuti iye he has been fighting with this man for a very long time. Saka ainge achida kuti the church must intervene. Saka ndoda kungotenda Mwari kuti before we had sent this person mari iyo yatainge tiinayo, at least we got to know kuti munhu uyu is a scammer. Saka ndoda kungoti ndinge ndichingobatsirawo vamwe vanhu kunze uku kuti kunyangwe muchechi chaimo unokwanisa kutoskamiwa nevanhu vekuziva. You just need to know kuti mukore uno watava kurarama, most of the folks out there they are not honest. Takaputsa tatoskamiwa more money on top of the money that we had been scammed simply because we believed kuti munhu uyu sezvo ari wekuchechi kwedu he can never do such a thing. Vanhu vakabva vazotanga kuuya, some would come with their proof of payments. Mkomanashi they would come and then we would see most of the people they were coming with their proof of payments. Vamwe vaitoti vakaso order last year vari kungonzi chingomirirai your order is still processing. Vidari ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava kana kuri kunzi unenge wakaitwawo scam nevanhu ava vanoti vanosupplya straight from China. Come to my inbox and tell me so that tinge tichizokwanisa kuzobatsirawo vamwe vanhu kunze uko vanenge vachiri kuda kuorder zvinhu from China.